Kwazoi zvakare mhuri yeZimbabwe, tasangana pano pachirongwa paJCTV Africa tichikupakurirai nyaya dziri kuitika tichiteverera nyaya yaGogo Mamoyo. Gogo Mamoyo apa tatiri munzira kuenda kunoshandira Gogo Mamoyo, tichida kuti tiedze kuti tinzwe kuti nyaya dzaakutaurwa naMai Sasha idzi dzakamirawo sei. Saka ndisu hedu apo tiri kusvika panzvimbo panoshandira Gogo Mamoyo, padhuze nepaanoshandira apo tatasvika, takavamirira for almost 3 hours vachibva vazosvika, ndobva vati aiwa vachazotiona rimwe zuva, asi vakanga vatizodzoka musi wechipiri ndobva tazovafonera vakatiudza izvi. Mamukafe Gogo? Sorry makumutswa kuseni. Ndini mutoro wenhau anga ari kumusi weSunday, saka makanga manditi ndigozofona nezuro ndasina airtime, ndatozoita airtime kuseni kunoku. Achina kungotaura nenami, mirai ndimuke ndikufonere. Alright, it's okay Gogo. Mushure mekunge taedza kuzomirira foni yaGogo, havana kuzobatika pafoni. Izvo zvatikatyamadzawo kuti konei Gogo vasina kuzobatika pafoni sekuvimbisa kwavanga vaita, asi ticharamba tichingoshingirira kuti tikupei nyaya iyi, tinzwewo divi ravo, uyezve tizofambirawo vana Mai Sasha nevekumhuri kwaMai Sasha kuti tinzwe kuti vanotodini nyaya iyi. Tatenda mhuri yeZimbabwe, ngatisangane pamapurogiramu anoteera, uyezve kana tichinge tabatana nenyaya iyi tikupai zvizere.